Pamtemo chingamidza chakadirika kwavaita saka chakumbira vana baba timutsirika mberi mumashure mangu timutsire vana baba tizokorore zvavanhu mbona ngozvitaura nemi nyaya dzakawanda dzatinosangana nadzo. Munhu akatongwa tisina kumubvisa arambidze kuti apiro, but apiro yacho unofanira kuona kuti yauri kutaura apiro zvinomusoro here, zvinoshanda here. Pane imwe nyaya yekuti apiro chingoda kuti akusoda kubhadhara zvirimo muwaniro zvese tinazvo tasangana nazvo tozviziva kuti uri kuti avo apiro asi akuzoita subscribe payment. Saka chinenge chakanaka ukatonga unofanira kubhadhara. Mutemo udare unogona kutora kana kuti goro chibhadhara munyika. Munhu kana atadza anotongwa opuwa muturambo wekuudza kwaanenge aita. Vanoroya vakawanda, vanopomba vakawanda, vanoba vakawanda, asi anobatwa musiwo achipomba ndiye mhombwe papo. Saka kana tawana mhombwe tikaona munhu anoita zvakaipa tinotonga. Tiri pakare papa vakomana vangu maasesaza vanotsutsa nyaya kusvika yasvika chaipo chaipo. Zvakangofanana kuti ukasanganya neparodhi ukanditengera bhodhoroko ukati kwamambo zvaita mutemo unditengere ndokudya mahara. Kana ndapedza kuti wandipa chikafu kana kuti ndipa 1000 chaipo ndopedza pano ndokurakasha. Pano ndinotokurakasha ndo basa rangu. Bosi kana ndangopinda muno muchete nienda tochinja. Kana takachitamba tese nezuro takakura tese takaita sei, but kana ndakaita basa iri vanhu vakandipa ronyika iri rovakuru vakandipa vanopera ndinokurova ndikumisa. Uri mutsvuku, uri mutema, uri muka akaita sei, chandinongoziva ndechokuti munhu wese ari panyika hapana munhu akashata. Mwari asikadenga nonyika pokupedzesera akati pano zvinhu zvandasiya panyika. Ndobva azvibvunza kuti chii zvikandasiya munhu angatonge nyika ino kuti ndiise vanhu panyika, akaisa vanhu panyika. Saka akaisa munhu akafanana naiye, saka tese takafanana navanhu. Vakadzi vakanaka stereke, varume vakanaka stereke, asi idai varume venyu chaivo chaivo, idaiwo vakadzi venyu chaivo chaivo. Ukaverenga Bhaibheri panopa panotaura richiti kana wakuvata nomukadzi unofanira kunyengetera kuti Satani asapinde. Modzokerera futi zvakare kuvata monyengetera kuti Satani asapinde. Saka musangoda nematsime asiri yenyu. Iro tsime rako chairo ukarishambidza rinorara rakanaka. Mukadzi wako anofanira kuti uchibuda padzapa iwowo unofanira kumuchiva kuti dai takumza kudoka masikati ngatipinde mubhedroom nokuona zvaanenge ari wakamuchengetedza iwewe. Wakamugadzira, mukadzi anogadzirwa newe muridzi wako. Kugadzirwa. Kana ukaona murume wako kana kuti bonde chahana tinomaelders vatinawa vanokucherwa zvokushoka zvomusana zvinotofamba. Asi nyaya yakaipa ndekuti unoenda kwasabu makuswera makufumuka zvakati ye murume wangu havasi kugona bonde ari kudai zvinotaurwa here izvozvo in-house. Ukaona mukadzi anoenda kunoreva murume pamba pevamwe vanhu murume akamuroora irabishi romukadzi haasi kuda musha. Mukadzi arere murume kana murume amukanganisa anotsvaga munhu waanowadza kuti anoona achikumbira kudheti zvavaita zvazvinaona dai tangodai. Nyaya toti ano vana vangani vakafa haana kana chaakakufa uri kugutsikana nazvo here teerera iwe judgment right. Mombe 4 youmai dzodanga 2 yomasungiro that's 4 wanzwaka 2500 zvaanoda kuitwa munhu akadaiso wanzwai tomurevai kana asina kana musi wa11 asina kuenda chimwe chinhu unodzongera musi wa11 unoona kana usina chifoni for the meantime kuna $500 mumberi mwacho
unotoa kunzwa kana wazviwana zviriko unofonera kumapurisa anga toya kunanidzwa mumwe yawo wazvinzwa kana usina kuita izvozvo zvitiro zvatinoita iyeyu zvari papa anoteerera vabereki vake zvamataura ndazvinzwa danga ari mwezvi ndine mwana wake kuchikoro akarwara kumuti ukwasha mwana wake arwara haana handizive kuti ndakamuti kwayakumba kwangu ndinokumuraya here kana kuti asi pataiwadzana asingateerere vabereki aisvika pamba pangu ndichimubata semukwasha kana nanhasi ndinoda kuti mubate semukwasha semagariro ataita asi handisi kuziva kuti mweya waanondifungira ndiuyu mwana wanga ari uya kunewe chibaba chagara ukasvika kumusha munogara kumusha mudusa aifuna achagara unouya mudare muno 20 bhora zekusumura ate zvarakupadare wasvinzwa kana usina ndokurara gara zvakupasima akakuramba akandisiya akakusiya akaita mumwe mukadzi ane mukadzi nemwana negore ne4 asina kana iwe akaunogara kugara nemubereki wangu uchiri kumuda wega kozi kabatiro kavaindiita kaindirwadza handina chokukomenda kana kuti zvakakwana mwana gara zvako pasi ndisimitaanosaina iwe